Asha, kaoma. Ndamuka hangu makuseni ndoenda hangu kushop ndochitsvagira mai dzangu. Ndokutora hangu zitoro rizombe mune shop iyoyo ndokutora zvitsvagira hangu zvinhu zvemumba mangu. Ndokusangana namwe baba vakati fufu nezvimakati buditsa rekukibs kabuda rekubakles zp kwakanaka vaakufamba vachiuya kumashure kwangu. Kumbuda kutenga zvinhu zvemariko. Ndakati no, I'm just looking for my eats. Baba zvikanzi ndandokutengera kanei nekadhimoni mondipawo keshi mudatenga zvemari. Ndakati sandaa kunyatsoziva ndotozozviona ndapatiwo. Baba vaya vakatanga kubudidza zvimabhinkadhi zvavo vachiflasha flasha. Ndakati ndodzunguke nezvangu ndatenga zvinhu zvangu zvaita $90 ndasvika patiwo. Zvikanzi ndochete zvamatora. Ndakati zvikanzi isai kana nezvimwe zvimachokoletes zvamunoda pa. Pandatora machokoletes angu $20 pandaisa patiwo pavanga vakuswipa inini budei hutu draivha mota yangu pandanopaka kuseri kwatiyo. Izvezvi kutaura kuno vari kutenderera vachitendera patimba yadzungu reserapiri. Ndafunga kuti kababa vane mari izvokupi ka$100 kavanga vatori nako kaka120 kavanga vainako kanga ri muwallet ndokese kavanga vangada kuflasha. Izvezvi vari kungotenderera vari patiye mudzungu reserapiri zvabvisa kabhachi. Zvakaoma.